Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu, ngatadzoka takakubatirai. Please always remember to like as well as to share our confessions. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi iniwo mukoma ndine spiritual encounter iyo yandiinayo. Ndakatorwa nenjuzu. Mushure mekunge ndatorwa nenjuzu, ndakaita 8 months ndiri pasi pemvura. Post for me as ID. Ndauya uye zvekare ndiri mukadzi ane makore 38. Ndinogara munomu muJoni. Ndinoita mabasa ekurapa ndichishandisa shavi renjuzu. Nyaya yangu yakamira sekudai. So handisi pakutsvaka macustomers nekuti handichadi zvemanjuzu acho, nekuda kwekuti pane zviri kundinetsa muupenyu hwangu. Nyaya iyi yakatanga ndichiri musikana. Ropa rangu rainge richidiwa nemweya wekumvura. Ndaigara ndichingodaidzwa nemweya wemvura. Zvakaitika mukomana Ashi, ndainge ndiri kumusha kwedu. Ipapo ndainge ndichitori musikana. Ndainge ndisati ndapedza chikoro. Ndainge ndiine 15 years. Saka ndakabuda ndichienda kuRwizi ndiri ndoga kunogeza painge pachigedzera vanhukadzi. Saka ndainge ndajaira kuti ndichisvika ndinotanga ndapinda mumvura. Saka pandakapinda mumvura, ndakabva ndachizotanga kunzwa mvura ichiita kudziya, kakudziya kaya kanonakidza. Apa yainge iri nguva iya yechando. Zvinhu izvi pazvakaitika, ndakatoshamisika kuti komvura iyi iri kudziya kudai kokanjani. Saka ndakati ndiri mumvura kudaro, ndakaita sekunge ndainge ndabatwa nehope. Apa kwainge kuri kutonyura. Ndakazovhura maziso angu ndikaona kuti ndainge ndatova pasi pemvura. Ndainge ndava kuona chiedza. Chiedza ichi chandakaona chainge chichipenya kwazvo. Mukati mechiedza maiva nemukadzi uyu ainge arimo. Mukadzi uyu izvi ndo zvaainge akaita. Ainge aine half body fish kumusoro, ainge ari munhu. Saka ndakabva ndatoziva kuti ndainge ndatorwa nenjuzu. Ndakatakurwa nemukadzi uya ndiri pasi pemvura. Ndainge ndakavhura maziso angu ndichifema ndiri pasi pemvura. Paiva nemhepo yakanaka kutodarika panze. Munoona sezviya zvinoita mumba munenge muine air conditioner, ndo kamhepo kandainge ndichinzwa ikako kanofefetera. Ndakatanga kugara pasi pemvura, but ndainge ndisinganzwi nzara. Shamwari dzangu dzainge dziri hove, asi hove dzacho dzainge dzakasiyana nehove dzatinoziva. Dzainge dziine macolors, dziine ruvara rwedenga, nemiti yainge irimo yaipenya, nematombo awo ainge ari machena. Zvechokwadi ndokusaka vanhu vachichiva mashavi ekumvura, kana mukanzwa zvichinzi vane mashavi ekumvura vanongobata mari. Ndaiti ndichifamba ndaingoona goridhe rakazara everywhere, uye zvikare nematombo awo andakaudzwa kuti matombo mamwe atori nehuyerwa, uye zvikare akakosha, ndiwo anogadzira diamond. Zvimwe zvacho zvandainge ndichiudzwa zvainge zvisina zera neni. Ndainge ndisingakwanisi kunyatso kuzvinzwisisa. Ndiri pasi pemvura, ndakabva ndachizotanga kudzidziswa kurapa. Ndakatanga ndichirapa hove chaidzo, kusvika kurapa kwangu kwava kwemhando yepamusoro. Pandainge ndava kugona kurapa, ndakabva ndachizobuditswa pasi pemvura. Awa ndiwo mabudiro awo andakaita. Mukomana Ashi, ndakangonzi ndinge ndichirara pamusoro petsanga dzainge dzakaunganidzwa kuita kunge dendere. Mabudiro andakaita, ndakazoona ndava panze. Pandakavhura maziso ndiri parutivi rwerwizi, ndakaona kuti ndainge ndatova panze. Ndakabva ndazoenda kumba. Hama dzangu dzakatanga kunditya, ndichifunga kuti zvimwe kuda ndainge ndiri chipoko. Vakazobvuma kuti ndini ndava kutsanangura zvakaitika, but vamwe nanhasi havatendi kuti ndiri munhu. Vanoti zvimwe kuda ndiri mweya, nekuti ndakabva pasi pemvura ndiine humwe hunyanzvi hwekurapa zvekare nekuprofita. Uku vaiona ndichifarira kutaura zvekumvura, uye zvekare ndichitsanangura nezvemumvura. Mukoma njuzu iyi pari zvino
yandipa mari, ndabatsira vanhu vakawanda, vamwe nekuvapinza mumanjuzu kuti vanamate mweya wemumvura, kunyanya vezera rangu, but havasi kuziva chazvakaipira. Inini ndinotoona njuzu yacho live inotouya mumba mangu. Painouya mumba mangu ndinenge ndichitandara nayo. Chazvakaipira ndezvekuti haibvumiri kuita murume zvachose, kuitawo musha. Misheni yangu ndeyekuti ndiite basa rinoonekwa panyika, nekuti njuzu dziri pasi pemvura dziri kutsvaka vanodzinamata. Mukomana She ndichiuya panapa sezvandataura, handina kuti ndiri kuda macustomers, asi ndangouyawo kuti ndinge ndichikuudzai matambudziko acho iwawo awo andinosangana nawo. Saka iniwo mukukura kwangu, vabereki vangu vainge vari vanhu vekuti vainge vakashoreka. Baba vangu ndivo vainge vari last born mumhuri mavo. Saka baba ivo vanonzi pandainge ndichiripo pasi pemvura naamai vakafamba, because amai vainge vachingozvara vana vakomana. Ndo pandakazotoudzwawo kuti kana mumhuri mukaramba mungozvarwa vana vasikana, zvinenge zvichireva kuti inenge iri mweya yengozi iyo inenge ichiti ndinoda mukadzi wangu, ndinoda mukadzi, kana kuti iri ngozi yeuyo anenge akaurawa ari murume, achibheja iye achiti dzinza iri rinofanira kuti ringe richizofa. Vana ndakatoudzwa kuti hanzi vanofanira kuti vange vachizvarwawo, vachiti pakazvarwa mwana mukomana pozvarwa mwana musikana, zvinenge zvichireva izvo kuti dzinza iroro rinenge rakachena. Asi kana varoora vongodududza vana vakomana chete kana kuti vana vasikana, zvinenge zviine chirevo, panenge paine uripwa hunenge huchifanira kuti hunge huchizoitwa. Saka iniwo vabereki vangu vakati vafamba, amai vangu vakazoenda vakanouchikwa. Saka mukunouchikwa kwacho ikoko, sevanhu vainge vari desperate, vakabva vachizongoitawo mhiko dzekuti kunyange zvikanzi takomborerwa nawo manjuzu, hazvina hazvo basa. Chakangokosha ndechekuti chero tazoitawo mwana musikana, kuitira kuti chirevo icho chainge chiripo pamusoro peupenyu hwavo baba chinge chichizoparadzwa, nekuti vainge vakaisirwa chirevo nehama dzavo kuti varambe vari vanhu vanenge vari vanhu vepasi. Saka iniwo ndichizozvarwa, vabereki vangu vakatanga kuona kuti upenyu hwakatanga kuchinja. Vanoti ndipo pavakatotanga kutoraramawo upenyu hwakanaka pasi pemvura. Mukoma patori neimwe nyika iyo yakanaka kwazvo. Ndakaona maguta akasiyana-siyana, kungoti isu kwatainge tichigara kwainge kusiri kuguta guru. Njuzu yandainge ndichigara nayo iyo yainge ichigara kwayo yoga, nedzimwe njuzu dzainge dzisina kuwanda. Asi pane pandakatomboendeswa kune rimwe guta guru, zvimwe zvacho hazvitendedzwe kuti zvinge zvichitaurwa zvinhu zvaunenge wakasangana nazvo mumvura, sepachikafu apo pandati ndaigara ndakangoguta. Mukoma mondiregerera nekuti ndanyenyeredzawo. Ndaona kuti kana ndikazokuudzai chikafu chatainge tichidya pasi pemvura, zvimwe kuda ndinenge ndava kuzotaura nezvandinenge ndisingafanire kuti ndinge ndichizotaura. Saka vabereki vangu ivowo havana kukwanisa kundichema, nekuti vakafungidzira kuti maybe ndainge ndakatiza neumwe mukomana wavaiziva kuti ndainge ndichidanana naye. Mukomana uyu kwavo kwainge kuri kuBulawayo. Saka vakaita nguva vachingonditsvaka, vakati mwana uyu atizira, nekuti ndainge ndakatomborohwa nababa vangu mushure mekunge vandiwana ndakagara naye mukomana iye tiri musango. Saka ndo laki randakaita rekuti handina kuzodzipwawo nenjuzu dzacho, nekuti kana kuri kunzi weukama weropa kana akachema apo pazvinenge zvanzi munhu atorwa nenjuzu, njuzu idzi dzinobva dzakudzipa, nekuti dzinenge dzichiti kuvashorei, nekuti tanga tichida kuvapa maropafadzo. Saka zvinoreva kuti maropafadzo awo atanga tichida kuvapa vabva vamashora. Saka zviri nani kuti tinge tichidimbudzira upenyu hwake munhu uyu. Ndakagaramo mumvura kuzonosvika ndichizobuda. Zvimwe zvacho zvandakasangana nazvo mumvura zvinonetsa kune vamwe kuti vange vachizvinzwisisa. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndo basawo randinoita iroro, ndinoita basa rekurapa, asi ndangouyawo pano not kuzotsvaka makastoma asi kungopawo vamwe vanhu yambiro kunzouko. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ininiwo ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Mukoma, izvi ndo zvatakaita, handizivi kuti murume uyu ndichamuwana kupi. Saka ndakati nerimwe gore ndichishanda muDurban, ndainge ndiine friend yangu, ndainge ndisingatozivi kuti friend yangu iye basa rake ainge achiita zvekupindira vanhu mudzimba. Aikwanisa kungowirirana newe kana kwemwedzi, kana kutoti mwedzi yakawanda kana gore rose, achingoridha kuti iwe upenyu hwako unorarama sei, uye zvekare unombowana mari iyoyo kana waiwana unoiisa mubank account here kana kuti kwete. Saka aizoti kana adaro aibva achizokutsvakira matsotsi iye anenge aripo pamatsotsi acho iwawo awo aanenge akutsvakira, then anobva achizouya nevanhu vaya vobva vachizotanga kukutorera mari. Saka iye ainge achida kutombozviita kwandiri mushure mekunge ndazomubatsira apo amai vake pavakarwara very serious. Akauya kumba kwangu ndokubva ndachizomukweretesa mari. Later on ndipo paakazoti bhururu wangu, unoziva kuti ndine mamwe madhiri awo andinopota ndichitsikisa, saka zviri kwauri kundijoina kana kuti kwete. Saka akabva achizondiudza kuti basa rake ndiroro, vanoita zvekutengesa maZimbabwean kana kuti maforena kune mamwe maSouth African. Ndakabva ndatoona kuti zvainge zviri bo, because ipapo chibasa chatainge tichishanda chekugarden service, mari dzatainge tichipiwa dzainge dziri shomasa. Taipiwa mari dzainge dzisingatombosviki kuma 2000 rands mwedzi wose. Saka aitofamba nemotikari even though tainge tichishanda naye kugarden services. Saka takabva tachizoenda kuna umwe mufesi, but ainge achiwirirana naye. Mufesi uyu aiita zvekusona, ainge ari wekuMalawi achigara mulocation imomo mandainge ndichigara pandainge ndichiriko kuDurban. So akabva achizondiudza kuti ainge achizviziva kuti muMalawi uyu ainge aine mari yainge yakawanda iyo ainge akaviga mumba make. Saka ainge achida kuti tinge tichizoenda kunomupindira. Takatorana nemamwe maSouth African ndokubva tachizoenda tikanomupindira. Akamboramba kuti ainge asina mari, akaburitsa mari shoma. Saka mukuzonomurova kwatakaita akabva achizokuvara, akakuvara zvakaipisisa mukoma. Mufesi uyu akagara muchipatara kwenguva yakareba. Anoita sekunge akatsemuka musana nekuti akarohwa nebhutsu neumwe muSouth African watainge tiinaye, akarara pafloor kudaro. Mukoma ndakanzwa bonzo kumusana kurira, asi akangoramba achingochema chiti mandikuvadza varume. So takabva tachizotiza ndokubva tachizosiya tafonera ambulance ikauya ikamutora. Akagara muchipatara kwenguva refu zvisingatozivikanwi kuti ndisu tainge tazvikonzeresa zvose izvozvo zvainge zvaiitika. Fast forward ndakazobva zvangu kuDurban ndikazoya ndikatanga kugara muno muJoburg. Saka nerimwe zuva ndakati ndichida kutoenda hangu kuMessina. Ndakamira pahiking spot, pano umwe mufesi uyo ainge aine truck rake akandimirira. Chakandivhundutsa ndechekuti ndakati ndichida kunopinda mutrake muya ndokubva ndachizoona kuti ainge ari iye mufesi uyo watakabira mari yake apo pandainge ndichiri kuDurban. So zvakangoitika ka1 ndechiwawo panapa ndikungodawo help kubva kumhuri yeZimbabwe, especially avo vanenge vaine hama dzavo dzinobva kuMalawi kana kuti madhara avo vakabva kuMalawi vakauya kuzovakira muZimbabwe. Naine zvose izvi zvakaitika ndingazvifambisawo sei? Iniwo ndanga ndisiri kuda kuti ndinge ndichizotevererwa nengozi yekuMalawi. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, kurova munhu
kusvika avhunika mabhonzo ekumusana, asi hanzi ndo zvakaitika. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Iniwo ndine utsinye, ndinoshaya kuti utsinye hwacho ndakambohuitirei. Ndainge ndiine umwe murume uyo wandainge ndichidanana naye, saka mukadzi wacho akazozviziva kuti ndainge ndichidanana nemurume wake, agoti otanga kundishaudha pafoni. Saka mukomana ndakatokwira ndikatobva kwandaiinge ndichigara ndikaenda kulocation kwainge kuchigara murume uya. So ndaizviziva kuti ainge aine mwana mudiki, kainge kachiri kacheche kamwana ikako. Ndokubva ndachizopindapo pamba ipapo mukoma zvivindi zvandakaita. Ndakapinda ndichiti ndainge ndichida kunetsana naye, but ndapinda ndo pandakabva ndachizoona kuti painge paine waya iyi yainge iine hembe dzekamwana kacheche. Ndikabva ndachizoziva kuti dzainge dziri hembe dzemwana waBhee wandainge ndichidanana naye. Ndakabva ndachizotora hembe, ndakangotora zvimarompa zviviri ndokubva ndatobuda gedhi mukoma ndichiita kufambisa. Lucky enough ndakabva ndatokwira mukombi. Later on Bhee akabva achizondiudza kuti ainge afonerwa nemudzimai wake akamuudza kuti vainge vabirwa hembe dzemwana. Saka ndakatongomusimbisawo ndikati iwe zviri kutaurwa namadhamu vako ndezvekupenga izvo. Hakuna munhu angangouya kuzoba hembe dzemwana anenge achidzidii, maybe ndivana nyaupe. Saka akazotombonetsana nemukadzi wake achiti iwe unongofungidzira kuti vanhu vanogokuroya unei, because ndo zvandaipota ndichimuudza kuti iwe munoti munoda kuroyiwa, chii chamumbori nacho? Kana motikari hamuna, kana imba mutauni hamuna, saka anoda kukuroyai ndiani? Apa hembe idzi murume uyu mukoma aitombouya kumba kwangu asingatozvizivi kutoti hembe idzodzo dzainge dzitori mumba mangu, hembe dzemwana wake. Saka ndakabva ndachizoenda kun'anga ndikanomugadzira mwana iyeye. Saka achakura ari ngomwa mwana wacho, ndakamugadzira mukoma. Zvandakaitawo ndakakanganisa, I regret, but zvimwe zvinhu kana watozviita unenge watozviita. Gogo vacho vakandibatsira, handitombozivi kuti kumasvingo vaibva kupi, vaingogarawo imomo mulocation mandainge ndichigara vachiita zvokun'anga. Ndakavaudza kuti ndainge ndichida kugadzira mwana wemuvengi wangu kuitira kuti ange achizokura ari ngomwa. Vakati aiwa hapatomborina problem. Mari yacho yavainge vachida yainge isina kana kumbowanda. Ndakangovapa 200 rands mukoma kugadzira kwandakaita mwana iyeye. When you post my story please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, pakaipa shuwa kungogadzira zvenyu mwana asina kana mhosva. Let's hope kuti mishonga yagogo ivavo yakaramba kushanda. Let's hope kuti makangodyirwa henyu mari mahara. Let us try to talk about it in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.